mumba medu togara tiri vana. Muri vana? Muchidla poto imwe. Mugoguta? Ndosaka ndichitokumbira upfu kwamuri. Regai ndinopiwa nevanhu munogara navo vandipe ndobikira vana. Sutinongoi kana musina munotiudza. Nehurumende? Nehurumende? Saka hurumende hani makaiudza ikakupa izvi? Haina kutipa iko zvino. Nero vakadati kare vakotipe upfu. Asi izvezvi mumba menyu hamuna here upfu? Mumba menyu upfu hamuna? Mazuva atina zvekuti kuvhura. Saka imobikei? Imobika nei? Tinopiwa navakomana vanogara nesu. Saka vakakupai here izvezvi? Vanotipa kana zvindinozvirerera vo. Saka ndonopiwa hwakasiyiwa nevakomana, huya hwakaviwa nevakomana. Hadi? Ndonopiwa ihwohwo. Zvondiridiko. Komunopikoimo hamukoni chirikazi dzakadero hamupiwo upfu nehurumende. Hatipiwi nehurumende isi. Kana tonyimwa toda dozhavo hwenyu wamopiwa imwe. Isu tiri vatamburwi tinochengetewa nehurumende. Zvine munogona kuchengetewa. Mochengetawo nesu. Mochengetawo nesu. Isu tinokora kuhurumende kuti tinondotora kuhurumende. Kuzvitinokuudza zvinandi.